Baby, mwenye kundinetsenda discussa leo. Chizvimwezi. Ina simbofara mu this relationship. Kunena sei? Onanga iwe kana uri kubasa nditi ukaita ofuna kuti ndouye kumba kwako. Yes. Toswera tiri indoors. Hambone ndiso out. Kuenda out ndokuita sei? Chimbonofuna mhepo baby. Ndakufunga kuti ndiri kuchita or something. Ndonyanga No, it's not about cheating, but this relationship I not that spicy. You have to take me out. Saka kuti out ndokusama spice. Ngosadaro. Ukona ndingoshanda from Monday to Saturday. Ndokunguwa chekuenza out ndinoona ari. Indi wewe paunoita off, unoda ndiswere ndiro maoko ndichisuka ndiro dzako newashendi yako. Washendi ndinenge dzakasviba please ngaso vanofana kusukira. You have to do your own washing then. Saka basa rako ndere. No, apa ndisati ndarorana newe mucho. But zviri process. Ndinoziva sekukona uchindiitisa. Asingokuitisa baby unoziva. Apa nanotomborwa musoro futi. Wana ko tungomutira zve outing right. Mari kone yodosa outing ndokurukisa musoro sachisha uno. Outing amabuso. This relationship is kunditira zvakanaka ndisitombozve trust zviso zviriitika. Wangu ndinati kuti uya kusleep over chete. Why always sleeping? Nchakutrust me ndimakomana vedrip mimi. It's okay. So let me promise you this. Next week we out. But this weekend we'll plan a proposal. No, just saying trust and I am done. Serious? Yeah.